Greetings, good people. My name is DJ Holly, and welcome to 0.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri pana pamuzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana ongo wagara uri mugaro wepanapa, ndikuda kungokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent handitika. Zvamanje nyaya ndiri kufambira, ndambotaura muprevious video kuti ndichadzoka ndichikuratidzai nyaya hombe yavhurwa naBishop, Bishop wepaKinya apa. Mawani saka ndikaramba ndichitaurisa zvozoita kunge ndinonyeba kana kunge ndotaura nyaya dzemusoro wangu, but ndati ndiplay video, toona video tese, wotaurawo kuti unofungei kuti ndo madzingirwo acho here anoitwa madhimoni aya, kana kuti pane zvinenge zvakutoitika zvichiri zvekunamata here kana kuti zvazvimwewo zvinhuwo zvazvo. Nekuti munhu waBishop haungambodzinge dhimoni uchibata nhengo yemunhukadzi wauri kunamatira. And to make matters worse, haasi kubata pamusoro chete, ari kupinza ruoko mubhurugwa mukati. Nangu ndashamisika nazvo. Video iri rakatrenda a few months back, mbarambonyarara, nezviraita reappear again, riri kutrenda futi. Mawani ndakatomboriona ndikariignore, ndikarisiyana, ndikati harina basa, but ndazoona izvi zvinhu zvinofanira kuti zviratidzwe hama neshamwari, vaone, vazive, vadzidzewo kuti mawani. Saka ndisingatambise nguva, rega tipinde muvidhio tivaone Bishop Johani vepaKinya apa vachiita a night of wonders. Vachiita mawonders pakashata. Handizvo ndo zvinoitika kuma 1-on-1 kwazvo here kana vanhu vaenda izvi, but pari kupisa baba, pari kupisa mawani chaiyo. Edza dai so tiplay tinzwe kuti aufa mawani. In the mighty name of Jesus. You munhu arikuda kurohwa mambama sekuru. Apa ndauti muchiona skillful yaakuitwa naBishop. Vachamva vati kamera ngaimeenda kuside, woisa ruoko mukati umu, but ndizoziva kuti zviri zvechechi here kana kuti zvazvo zvimwewo zvinhu zvazvo, but rega tuone pamberi pava. Ona yakuvhura gumbo. Waakudza cameraman kuti usatore. Talk in the name of Jesus.
Mwana bakusimukai. Amen. Abadhini wale tole Yesu. Amen. Abamudambakiro w'amaroho maitu. Amen. Agikegwa kurora umudhani wa Isiraeli. Amen. Na umudambakiro thini wa Kagai. Amen. Abatodo ni umwe makenya mwana tomu. Amen. Ire mbere yakura mbere yakigogona. Amen. Umudambakiro ya gukuthi. Amen. Kama makiro kya musi wa matwi. Amen. Uruwa na mbara cio na magario. Amen. Ire mudambakiro gereherwo Gai. Yes. Mudambakiro kama aukinya muthia. Amen. Etekeka mudhani wa Isiraeli. Amen. Rikana mwetekia Gai wako. Amen. Mudambakiro ya hoya Gai. Amen. Na wende maina magirira Gai. Amen. Kare kama mudambakiro sonoririo Gai. Amen. Agora howa na wandu magai. Yes. Ine wale tole Yesu. Amen. Nimeikemea. Toka pepo. Nimeikemea. Toka pepo. Aya. Toka pepo. Achilie. Tembea in the name of Jesus. Mwachilie. Achilie bibi yake. Mwachilie in the name of Achilie Jesus. bibi yake. Mwachilie in the name of Jesus. Mwachilie in the name of Jesus. Mwachilie in the Sasa name of nataka Jesus. useme. Sasa Karo. Sasa nataka useme. Unatakaje ukienda? Haraka. Hey. Useme sasa. Useme ukienda unatakaje? Aya, nataka upiga duru sasa. Piga duru. Aya. 1 2 3. Achilia bwana yeye. Achilia. 1 2 3. Toka shetani. Mazionera mega mweya tsvina ichidzingwa. Pakashata baba, pakashata, pari kupisa. Ameno ndo zviri kuitika here kumakereke uko. Zvichiri zvekudzinga mweya tsvina here kana kuti zvatoo zvimwewo zvinhuwo zvazvo zvinenge zvichitongoitikawo zvazvo. Mahwani. Saka hanzi mukadzi uyu anga ane problem yekusaita sei? Yekusabereka. Aenda kuna bishop akati bishop ndibatsirewo ndite sei ndikwanise kuwana mbereko. Bishop mbowatanga kuisa munamato, but ndinozongotenda hangu kuti hapana zvakaitika mushure mekunge vari pakati pekunamata, nekuti takanzwa umwe mukadzi anga ari kumabackground uko achitaura achiti in the name of Jesus achitora video. Saka handizoziva hangu kana pane zvakaitika after video razodzimwa, but rakabaka munhu achinamatirwa tangozviona ndizvozvo kuti aiwa bishop vangoita sei vaisa munyengetero, munhu achidirwa ameno ndo anointing oil here kana kuti anointing water munzeve. Even yange usina dhimoni racho rinobuda ipapo, ndopa rinongonzi chema uende, rinongoti rakatobuda rakaenda, nekuti munhu anenge akurwadziwa akudzvanywa musoro achimwaiwa zvimvura izvo zvima anointing oil ningi izvo. Mahwani zvinhu zvachanditika. Saka ndonyaya yanga ndingori nayo zvamanje yanga ndangoya kuti ndikuratidzei muzvionere kuti aiwa ndo zviri kuitika. Hamusi mega muZimbabwe mazara matsotsi emaprofita, even kune dzimwe nyika atoriko ende atori wese kupfuura edu emuno muZimbabwe handitika. Saka as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tiri kuti it's bye for now. Ngatisangane muvideo rinotevera.